Upepo unokutora imbo wachisapa pakati penzero. It's part of the family. It's part of the family, but tinofanira kuende pakati pedu. Aiwa. Chimboisa imbo. Angosene ni mwana Jose. Ngati imbo anoita mwana zvishwa. Jose kuti naisha mara sindaneti. Ai ni yeye ataborowa payeka ndatoneta ufungi. Watanga. Sure. Watanga zvishi. Aiwa saka. Aiwa mwanzwana. Iwe ndo. Jose kubata imbo uchidaro here na Jose. Shandika kushisa imbo upfura iwewe. Kana kuti unga kushisa imbo upfura inini. Mapushira wacha ukita imbo aka. Sorry. Nasi tomboita handi. Nasi tomboita. Tosukuita Jose. Uri nyiko nayo. Atikunzwa mushi. Utakasanzwa mushi ngwai. Nguwa ndakatsowirirana wani kuti tanyatsotaura. Tikaita manje ndopona zvinotorota upe. Kuti unongwanyatso relax. Andinoziva kuti unobva waita kuneta. Jose mbomira kana ndisikuzwa mushi kani. Nishika nayo. Nishi. Umana, unozwa tika Chika. Unozwa tika. Kungouya bedroom unomuka hanjava ati mushi. Trajwani. Ninyaya yeko. Unozwa tika aindowa ndatotemwa nemusoro. Kungouya mumwe mushetika unozwa ushe chekutotaura. Unoziva izvozvo. Saka hatichaita here mbondodzwa. Ndakudzwa tinoita wani. Tatinyatsowirirana uko kapa tine kunzwawo kudara. Tikapisira rini. Jose handisikunzwa mushe mira. Tokuita pichana. Tichaita imbo isaimbwa pakata. Yaenda imbo yatobuda kunze. Come on. Kusiyana nembwa kanaya. Chikonaisha sadaro pani. Jose unoita sei kona iwe? Tombospend quality time leo. Kaningwa tichikwirira mwana. Quality time taspend ati aina wa. Aiwa weka ni. Tutara mangwana tubadala mangwana. Kuiuza sipi. Iwe na iwe. Nani watu ngoni moya undi kwa. Aiwa. Chi. Aiwa saka ukuita zungureshi. Zungudiri. Ukuita zi. Usabaroza utasia. Unazo ndimemea. Aiwa tutangu. Do you want to let me? Ndikale tomkwazi wangu. Saka ukuita zi. Turumdzimewa. Aiwa kali don't have to force me. Aiwa kanaya tokuita mbichana. Jose. Jose, stop it man. Period man Jose. Usanineze man. Wasitenga ndo. I want to period. Sure. Toli. What should you do? Sure. Alright, it's okay. It's okay. Sorry. I'm sorry, my. Ayo zvakwana chiregedza uchema. Sorry. Saudachi. Tutaka matablets. Tutaka matablets hivi. Ndwe. Ndopeni yacho ere kuti ndikuchirwa mamba maudecho. Murwadza. Kwakazotanga rini naimi? Ndishungurudza ndine njeko. Rakazotanga rini naimi? Rakatanga rini? Kudzwa nejeko ere kuda vanhu vari mumamba maude? Chinorara Jose. Sure. Rara Jose. Kuiwa unozorara here manje ndorara sei uchirwadziwa? Ndokuzwa miri yese kutsva. Ndorara sei uchirwadziwa? Ndokuzwa miri yese kutsva ndokudikitira. Ndokuzwa kudikitira. Ndokutagira usati gumi. Mbomira. Shuwe. Saka ndokutagira chii? Malaria. Malaria. Saka ndotsvaka machloroquine. Arimo munhu ndokudira. Rara Jose. Baby. Shuwe. Hope dzinowa here manje chirwadziwa. Sorry baby kana ndotsvaga chii? Ndokutsvagira chii? Makazozotanga rini? Ndofunga mukadzi woida kuroora uyo ndofunga ndiye ari kundikadzira kani. Ndiani Peshi? Peshi. Aswakambomuroda. Unotoziva kuti unorota here. Sorry for disturbing you. Kuti ndatokonzeresa izvasora apo sharo. Sorry for that. Arinzwa remisha. Sorry baby. Sorry. Tirara. Next time unofanira kana ndakuda ndokuudza. Ukaita zvokundimanikidza hazvifambe musha. Sorry apo. Asi paine medication yangu achidaka kuti at least umbono kuti uwane mupi. Sakungoguma unoboteka kutonzwa urwadziwa asi. Sorry kana. Aiwa mudombo, it's okay. It's okay. It's okay. Dani. Rwako rwakupisa.
kana une period pain ukabatwa nemunhu ka ropa racho rikadziya zvinorwadzisa. Sorry baby, sorry. Asikatoziva kana achautidza kuti dzatowesera dzatonyanya nebhuku ndezviri Jose, sit down. Sit, let's talk. Bhuku nderi naiwe mumagumbezi pamubhedha. Let's talk, Jose. Naiwe chichi. Let's talk. Let's talk. We need to discuss. About what exactly? On such a time. Time and spend an quality time you want to go to the country. We should always plan for this. Plan for what? Whenever you want to have sex with me, we should plan it. So we need to plan that. Yes, we need to make something like a timetable. So let's write. Monday. Tuesday. Right. So can I so it's an X. Right? Wait. Of course, I know to Monday you are on periods and it. So why can't we start on Tuesday? Because it's not always every Monday that you are on periods. Monday to Sachi X kudai. Tuesday to Saturday X kudai. Wednesday to Saturday apa to daya. Thursday manje when I'm in a good mood we maybe we might. So it's a okay. Friday ndiri kufara haro asi dzimwe nguva ndinombo unozochishandu chiri chisi kudaro chisi unozoti kuti tiite zvinhu zvakayera chisi hazviite hazvana chisi zvakaso expire kudhara izvi zviri kumanje unozoti I realized kuti that's why ndisiri kukwanisa kubereka nenyaya yekuti taita zvinhu zviri panguva isina kufanira and also unozoti wamene kana wakamboita zvemasainzisi ndizvo andizvitaura zvichisi ma-reproductive whatever saka inyaya manje yekuti nizai rangu manje noisiri ready for kutambira mwana Friday chisi saka chisi zaini isiri ready kuti ase kutambira mwana saka todai so Saturday tiri masavada mbuya wangu musavada mbuya kundo musavada iwozi musavada ka saka unozoisa x pasaturday futi why understand apa unenge wandikuwadza apaona Monday Tuesday Thursday Wednesday wati wewe ubo but Thursday wati zvinodependa nekuti uri mumundu but una ndaisa maki ka anitatika but kapa Thursday wati depends kuti uri mumundu here ndipo unozotanga futi kuita futi mapain iwaya right isu ngatidira nezviripo Jose ngatidira nechi inga mabasa ese ndiri kuita wani kwanditita chakati ndiri kuita zvese ndiri kuita wani don't involve muzvibasa Jose it's different saka unoona kuti ndiri muanglican saka uri kuti savadai ngatikwanisa kudi kuita zvatinoita Sunday ini ndiri muanglican ndichatamenda kuchechi Sunday izuva rekunamata iyi yauri kutombo yako musavadha manje vangazozviziva kuti taitei aiwa ndo vanhu vemanje vanotokomborera chibereko changu ivavo ndo mbereko ka because ndimai vamai kuchiita kuti mwana anonge kubata ndozvandiri kuti negotiata navo kauti ndozvandiri kuti zvacho all this while tasiri kuteedzera sequence but that's why I say I realized kuti this is what we are supposed to be doing all the time and following the what this ningiriki it's making sense now andiri kupanzvisa but zvatakariona taiteedzera here apotaura zvatisina andikona saka this is why sikazozvifunga nguva ikwezvi meno ndikango infact pane upedza ndakaroteswawo zvangu ndikangoona kuti saka ndozvikufanira kuitika saka riri ndo nyaya yacho saka isu nhasi Monday ka toita seunhasi apa umbondega kundinetsa umbondimirira Tuesday umbondimirira Wednesday undinetsako Thursday unondinetsako mbichana asi apa zvinogona kuitika Friday Saturday Sunday hapana inoita se hapana chinoitika saka kuroti kairi pashoma